Advocate Nelson Chamisa vosumudzana nase Weekend Chivhayo mushure mekunge patangwa mafights asina musoro wese aitwa naOlinda Chapel naiye Weekend Chivhayo. So pana muZimbabwe mazuva maviri adarika aya Advocate Nelson Chamisa vakanyora papost pavo vakati go and see Victor. Jesus Christ is the true victor. See Christ, him alone should be exalted. Depend on him, depend upon the true victor. He conquered the world. Christ's victory is over sin and death. There is folly of independence upon men. Men are feeble and fickle. Only Christ is an all significant and eternal refugee, the true victor. Isaiah something blessed Sabbath ndo yengeri blessed Sabbath message yavo. So panapa Weekend Chivhayo pakaona this post uko Olinda Chapel achinyora achitaura kuti iwewe Weekend Chivhayo mari dzese dzori kushandisa dzori kuspenda iwo utori sugar daddy but une mamwe sugar daddy ari kumashure kwako uri kutospenda mari yeZanupf. Ndo pakabva anyora akati ndanga ndati chirongwa chapera, I've spent almost $2 million but Chamisa newe muri 2 mandipa manyemwe. Ask everyone I bought a car, they will tell you I even pay $600 for their change of ownership, and they collect their cars with a full tank. Chimuti chaenda limelight yatorwa zvarwadza. Ndo zviri kuclaimwa nase Weekend Chivhayo vakutobatanidzira Advocate Nelson Chamisa mutunyanya twavo twavari kuita, tunyanya twe paFacebook, tunyanya twe pasocial media tusina musoro wese, but nyaya iyoyo haipere zvakanaka. Ndozviziva nekuti vanhu the moment wakangotanga kuda kungopinza Advocate Nelson Chamisa mutunyanya twe